Hello guys, hello people, and welcome. My name is DJ Sparks. Tiri panapa patokuigira nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Muzora nhasi ndimbokupai nyaya ndinayo panapa inova nyaya inogona kuva interesting kune mhuri yeZimbabwe kuti muzive kuti zveshuwa panyika yeZimbabwe tine varanda vaMwari vari kuita mamiracles anotyisa, mamiracles anopisa. Ndine vhidhiyo ndinaro panapa rekumutswa kwakaitwa munhu kuchechi kwaProphet Kuda kwaShe Jose, kumutswa kwakaitwa munhu nemuranda waMwari Prophet Kuda kwaShe Jose. Kuna vasingaziva Prophet Kuda kwaShe Jose ndiye muranda waMwari ari pa screen apa. But the guys, kana mchinge mchizoda malaptop, ndifuna muri kuona flyer ari pascreen apo, ende namba idzodzo namba dzamunobata vari kupai malaptop nemaprice ari reasonable nemaprice akachipa. Saka munongovabata then mubva maita mutactical wacho, munongovaudza kuti mabva nekuna DJ Sparks, zvinokubatsirai kuti muone kadiscount kamunowana so kavachinge wabva through DJ Sparks. But for now, tipinde panyaya yedu inova nyaya yekumutswa kwemwana anga ashaya akabva anamatirwa achibva amuka. Saka play video yacho then tichiteera tichionesana tiri pamwe chete. We were in this place one time. After we prayed and something happened in this community. And as we were coming back, there was a car that was coming. And we got off from the car. There was a lady who was holding a child. And the quarter of the community was gathering. And that miracle, most of the people repented because of that situation. Which means We didn't know what had happened. We went at a certain house and people were laughing. The child was already dead. It was confirmed from a local we do not know how they ran away from the hospital, from that local small clinic. But the doctors had confirmed that the child is dead. They brought the child to us to pray for the child. We were in a place called Churu Farm. So I wanted to pray for the child. I was with the pastors. They began to move away from me, saying, "Man of God, other things you can try, but not this kind of things." I'm telling you, I don't know that day. I don't know the people that there are others from Jurufam who were there. I can confirm these ones. It's very true. The community, the whole community know the story. I went inside the house to pray for the child, holding the child and say, "Lord, show yourself." So I said, in the name of Jesus, I prayed. And people were laughing outside. They were waiting to see that kind of a drama. Why were you praying? Anoona zvonyara kubuda kawakuti zvoni akomana zvinowanika kuti ndakabvunza kuti zvoni kwanga wachimbona matirei kana zvichiwanika. Saka zvine evidence izvi, zvine vanhu vanga varipo musiwo. It's not something like ndete chingotara kunzi chakaitika ende papa nechipatara changa chatokonfirma kuti munhu akusisina. But by the grace of God, we prayed for the child. I said, in the name of Jesus. The child opened the eyes. I was alone with the child in the house and with one pastor. Where is Pastor Mtema? He was there that day. Pastor Mtema, I don't know where he is. He was there. And when the child opened his eyes, I knew the child was awake. So I took the child on my shoulder. I went outside.
ndakaenda naye panze. I said, do you believe that this child can resurrect? They said, they said, try it. Oh, say try it. So I said, so I knew the child was already alive after I prayed in the secret place in the room. I said, in the name of Jesus. And the child began to cry. They went and buy him maheu. And they said, what? The whole community that day, church, not community, quarter of the people in the place. What happened? What is happening? It was a key. It was a key. There is a key to everything. Everything beautiful in life, there is a key behind it. Right. Ndofunga manzwa kutaura kwa Prophet Kuda kwashe Jose kauri munhu unatsoteerera uri munhu unoda kunzwa uri munhu anotenda zvakuti zveshuwa Mwari vane simba uyezve Mwari vakatuma varanda vavo kuti vasunungure mhuri yeZimbabwe wotenda ende zvinhu zvine umbowo zvinhu zvine evidence yazvo kuti zviri kuitika zveshuwa zvakaitika zveshuwa saka mhuri yeZimbabwe ndo zviri kuitika munyika yeZimbabwe munofanira kuziva kuti vanhu vaMwari tichiinavo muno munyika yeZimbabwe vanhu vaMwari tichiinavo chinongodiwa chete kuti utende kuti Jesu Kristu mwanakomana waMwari akafa akamuka uyezve chinodiwa ndechekuti uzive kuti muzita raJesu Kristu mune simba nekuti vanhu vanzi takangoti nezita raJesu mwana akavhura maziso because chotika chekudaiwo chandakaona chotika mulife ndechekuti vamwe vanhu vanosvika pakufa kana vanorwara kana vanorwa nezvishiri kana pane zvinoitika kwavari then wobva wavigwa vasina kutombofa wotozofa munhu atomukofini kana mandozofira kana kumochani dzimwe dzacho dziri mweya yetsvina I heard someone munhu achiti zvoni Sparks, do you know that kuti muroyi haurayi munhu baanongobhaiza isusu maziso medu kuti angaita tanga munhu afa then mandozonofira kumochari wedha nechando kana anozongofira mukofini imomomo ndo mandozofira varoyi vanongangotamba nekuti tione kunge munhu aita seava saka sometimes zvimwe zvinoitika kana muchinge muine mukana kuti musangane navanhu vaMwari vakatumwa vakaita sana Prophet Kuda kwashe Jose chimboti wadaidzewo mukati munhu anenge afa zvisingatsarikanwi zvisinganzwisisiki munobva wadaidza then muona kuti mungashande sei saka ndo vhidhiyo yanga ndinayo guys manzwa Prophet Kuda kwashe Jose vachitaura kuti ndo zvakaitika kuchurufama and I'm sure kuti kuchurufama kunoda kuzokonfirma vakasununguka kuenda ikoko unokonfirmawo unoona 1 2 3 4 antaura nawo but for now guys, thanks for watching, thanks for supporting. Always remember that fear not, sin not, whether you like it or not. The truth is the truth. I am out.